chandinoti tinosangana nacho zuva nezuva ratinoswera nevana venyu pano inyaya yezvinhu zvekushandisa zvevana muzvikoro maanenge ari paanenge achidzidza. Tine dambudziko gurusa rinopedzisira rakuita kuti vana vabire vamwe maexercise books ekunyorera kana mapenzura nemaballpoints acho nemhaka yekuti vanenge vasina. Book Aid International ndinoitenda nebasa guru rairi kuita muno muZimbabwe panhau yokusumudzira kurava kwemabhuku. Ndinotenda mashoko atarwa nemutungamiri wechikoro nemitambo yose yaitwa nevana iri mashoko makuru makuru kuti abuda anova nichazotaura nezvavo pamberi. Nhasi ndiri kufara zvakanyanyisisa, ndiri kufara nokuti ndadzoka muno mumashonaring central. Book Aid International inofamba ichitaura ichiti books change lives, books for a brighter future, opening up the world through books. Mashoko aya anotsigira kukosha kwekuverenga mabhuku nekwekudzidza. Kudzidza kwakakosha zvikuru, zvasiyana nezvechinyakare zvataiziva kuti vana baba vedu vairiritira mhuri kuburikidza kuvhima kwavaita kana kuti kuredza hove kwavaita. Hapachina, hakusisina kune masango akadaro. Nzizi dzataireza hove kudhara mazuva ano hapachina. Zvichireva kuti mazuva ano kuti ubudirire mune chii zvacho chaungade kwauri kuita, kungave kuve muzina prazi, kungave kuve mutyairi dhraivha, kungave kuve chiremba kana kuti mudzidzisi kana kuti gweta chairo, unofanira uve neruzivo runowanikwa mukudzidza nokuverenga mabhuku. Zvakakosha zvikuru kudzidzisa vana vedu kuti vafarire kuverenga mabhuku nguva dzose. Pakufamba pose pandiri kuita nenhau iyi yekupa mabhuku, ndine kaslogan kangu kadikidiki kandiri kuita. Kaslogan kangu hakasike politics, asi ndeke kungoti vabereki tirambe tichiyeuka nevana vari kukurawo kuti varambe vachiyeuka, kuti tinofanira kuramba tichiti pamberi nenyika yedu, pamberi neivhu redu, pamberi nekudzidza, pasi nevana vanotiza chikoro. Mabhuku atinoverenga munoziva mose kuti anobva pamiti. Miti inodyarwa pavhu. Ndosaka ndataura nenyaya yekuti pamberi nevhu redu nepamberi nevachi nekudzidza, vana ava vasinga vanotiza chikoro pasi navo. Nemashoko iwayo ndava kuita official handover yemabhuku aya atauya nawo kuna kansela wedunhu rino. Namukezvo. Murune meterwa.